Isaiah chapter 9. Isaiah chapter 9 verse 6. Isaiah chapter 9 verse 6. Ndoda ndishumire pamusoro pe statement iri pana verse 6 iyoyo. Shoko raMwari rinoti, for to us a child is born, and to us a son is given. I'll repeat again. My Manjenje, you're welcome. May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Isaiah chapter 9 verse 6, and the Bible reads, for to us a child is born, to us a son is given, and the government will be on his shoulders, and he will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Mwari wakudzwe nekuda kweshoko rawo. Nyaya iri pano, it's a prophetic message, statement yataurwa na prophet Isaiah pamusoro pekuberekwa kwaKristu Jesu. Vari kuti iyo kwatiri mwana uchaberekwa, kwatiri mwana takapuwa. Unto us a child is born, unto us a son is given. Ishe Jesu tichivapuwa kuti vave iwo in answer mukukundikana kwemunhu kuti tiwanirwe nyasha, tiite bounce back to relationship naMwari. Pakauya mwana akaberekwa, akadevelopa, akakura, akava mwanakomana watakapiwa. From child to become a son. Unto us a child is born, unto us a son is given. Nyandu ndanditaura nezvayo nhasi ndei pamusoro peMhinduro kana kuti peanswer. Kazhinji munhu unogona kuramba akamirira mhinduro yaakapiwa kare. Munhu anogona kuramba akamirira answer iri already available, but asina kunzwisisa uye nekuziva kuti Mwari vanopindura sei, kana kuti mhinduro yauya yakadai sei, indachitarisira imwe mhinduro yandaida kuwana. Mukoma Mafuwa, may the good Lord bless you. Thank you so much. I'm so happy to see you online. God bless you. So ndoda nditaure pamusoro peanswer kana kuti mhinduro. Pese munhu paanotsvaka mhinduro, paanotsvaka answer concerning situation iri kumunetsa, iri kumurwadza, kazhinji anowana answer iri iyo chaiyo yaari kuda. But pane imwe nguva yekuti mhinduro yaari kuda Mwari vairilisa yauya, but yauya iri mudimension, iri mupicture yechinhu chaasiri kuda kana kuti chaasiri kutarisira. Zvikafanana nembeu. Mbeu ishadow picture yegoal kana kuti maguta. So munhu anoda kuwana maguta kana goal, chaanotanga nacho hakusi kutsvaka goal, unotsvaka mbeu yaanodyara, oita take care mbeu iyoyo, oita zvikwanisiro zvinodiwa kuti mbeu igeminate, ikure, osakura mumunda kusvika for example chibage ichocho chaibva ogozokohwa. So harvest inouya mulife yemunhu in a seed form or a seed dimension. So there are some answers dzinopiwa munhu naMwari, mhinduro inoiswa kumunhu naMwari, but inouya iri a dimension of a seed or a picture of a seed. Ndiri kuti kudii pandiri kuti mbeu. Mbeu chinhu chakatakura potential yechinhu chauri kuda kuwana. Tsanga yechibage, mbeu yechibage ndo chibage chacho chauri kuda, but chinopinda muprocess inoita kuti pazokuva negoal kana nezvauri kuda. Hakuna munhu ungafarira mbeu, but munhu ungafarira result yembeu. Saka mbeu kana waiwana ine painoiswa muvhu, ine maconditions ainodemanda. Kana yatungira yabuda rava dzinde rechibage, pane nguva yekusakura, yekuita weed out the weeds, kusvika chibage chaibva. So kune ma-answers anoita pass through a process yekuti munhu akasava aware or akasava knowledge yekuti this is the answer yandinofanirwa kuziva zvekuita, ndodai kusvika ndasangana nechandakapiwa,
anogona kudzokera back to prayer kana kuchema kana kugara achingoungudza kuti dai Mwari vandinzwawo, ndine nyaya yangu, ndine situation yandiri kuda, but ndiri kusangana, handisi kuwana mhinduro. Joseph maari mune chiroto, mune vision, mune dream yakaiswa naMwari for him to be a king. But paanosvika mu right place yaanofanirwa kuva mambo muEgypt, haasvike nekuva mambo, anosvika ari muranda ogonoshanda kumba kwaPotifa. Zvoreva kuti akasvika ari a gardener, yet the dream or the vision is to be a ruler. But Mwari vamuendesa mu right place nenzira yaanga asingatarisire, yaanogona kuona sekunge haina umwari, nekuda kwokuti idi yaiva betrayal yemabrothers. Vakamutengesa, vakamurejecta, vakamurasa, but kuraswa ikoko kukamusvitsa mu right place inogona kuti dream iri mari ichimanifesta. So pane kupindura kwaMwari mumasituations edu ekuti mhinduro painouya inoita sekunge uri kurwiswa, uri kufaitwa, kana kuti haisi mhinduro. Chinhu chaunogona kuzorealize later kuti God was answering me, Mwari vaitondipindura nezvaitika izvozvi, kuvengwa kwandaitwa, kusagamuchirwa kwandaitwa, kusafarirwa kwandaitwa, kunetsa kwaita zvinhu, yaiva part of the answer yazondisvitsa mune zvandinodesire kana kuda. So Joseph, mhinduro yeupenyu hwake kuti dream yake ive fulfilled, pakava nerejection from the family members. Havana kumugamuchira zvakanaka, vakamudzinga, vakamutengesa. Asvika muEgypt, another challenge again. Mudzimai waPotifa ndokubva ataura nyaya asina kuita, and he was taken to prison. Maprocesses iwayo uchimatarisa, unonyatsoona kuti munhu uyu ari panguva yakaoma, ari mukunetseka, aigona kutenga achitopfugamawo achiti Mwari dai vandinzwa, Mwari vandirangarira. But ari mapush factors ekuti asvike mu right destiny kana kuti mu right place. So pane nguva yekuti mhinduro yako kana yauya inoita sekunga haisati yauya. Sazvichida kuti munhu ave nekutenda, nekurumbidza Mwari, nekutrusta, nekubhiliva muna Mwari nguva dzose. No matter the challenge, no matter the situation, but kuva netrust and belief, kutenda muna Mwari kunokupa kuramba wakamira panzvimbo kusvika wasvika mu right environment, mu right destination. Unto us a child is born, unto us a son is given. Jesus as the son ndiye unoita decision mu Gethsemane yekuenda pamuchinjikwa kuti atifire. But Jesus as a child kune vaimeka ma decisions nokuti aiva mwana wavaichengeta nekurera. Ari iye mhinduro yauya, but pane nguva yekuti Maria na Josepha they must take care of the child. Yet destiny yemwana uyu ndeyekunzurwira, ndeyekunzwira tsitsi, ndeyekuponesa humankind. But the process yatanga nekuchild kuti azova pason. Saka Bible rati unto us a child is born, unto us a son is given. Zvoreva kuti kune zvatinopuwa naMwari, but zvinoita pass through a process yekunge tisu tiri kuzviita, sekunge tisu tiri kuplaya a major role. But iri nyaya yekuti kune ma-answers ano-involve the one ari kupiwa mhinduro yacho. I'll go medically nimbotsanangura chimwe chinichi. On the medical side, munhu akarwara akaenda kuna chiremba anopiwa treatment, but neimwe nguva ane zvaanoudzwa. For example, kana munhu aine TB anogona kunzwa kuti pauri kupinda pamedication iyi, pamapirits aya, usanwa doro, usasvuta fodya. Personal discipline inokonzera kuti madrugs ave so effective, amupe the desired results. Personal discipline iyoyo idemand yaiswa pamurwere kuti chiregera kubatana nezvizvi nezvizvi, nekuda kwekuti mishonga yatiri kukupa kuti inyatsoshanda upore zvakanaka, haidi munhu anonwa kana kusvuta. So madrugs aya, mapirits aya imhinduro kuti chirwere chauinacho kuti chipere. But personal discipline is one of the ingredients inoita kuti ugone kunyatsopora nekubatsirika uchinwa the right drug.
zvoreva kuti Mwari unopindura upenyu hwako, unopindura munamato yako. But hepano pane nyaya, muprocess yekugamuchira blessing nefavor yaridiswa naMwari, munogona kuva demand of character, demand of discipline, zvokuti izvozvo zvikashayikwa zvikaregeka uri right place, you can miss the mark. Imagine Joseph ari muEgypt. Imagine Joseph ari muEgypt obva ava a criminal. Paanodanwa namai Potiphar obva aita give in. Aita miss the mark. But nekuda kwekuti akaramba ari disciplined, aine the fear of the Lord, vision ne dream iri maari ndokubva yazadzikiswa. Hama dzangu, mhinduro dzatinopuwa naMwari dzinouya dziri mumacategories ekuti pamwe pacho it's an instant answer to what you've been praying for, pamwe pacho it's a process yekuti ugone kusvika pane chawachema kana kunamatira kuti chizadzikiswe. So mune demands anogona kuvamo. In the life of Joseph there was a demand of character, a demand of the fear of the Lord. Aendeswa mu right place muEgypt, but arimo une zvaanofanirwa kuita. So pane nguva yekuti kana shoko rati unto us a child is born and a son is given, anobereka mwana munhu ari kuda kuponeswa munhu, but apinzwa muprocess yekuti agone kubereka chinogona kumuponesa. People of God, hear me very well. Kune answers atakamirira atori already available, but nekuda kwekuti atina kuziva kuti answer yauya in seed form, inoda kudyarwa, inoda kudiridzirwa, inoda kusakurirwa kusvika ndava negoal rechinhu chandino desire kana kuda. Sa munhu anoramba akamira achiti dai Mwari, nekuti pane imwe nguva yekuti munhu ane mari yaari kutsvaka, but Mwari panounza mari yacho kuupenyu hwake aiuye iri mari, zvichida inouya iri relationship, zvichida inouya riri business proposal, zvichida unouya huri ukama kana ushamwari. Saka munhu paanospoila ushamwari, aspoila mari yacho yaaitarisira. Pane nguva yekuti munhu achida mari, Mwari vanzwa kuchema kwake kuti munhu ari kuda financial breakthrough, vamupe iri mari, vanomupa the seed of that money. Dzimwe nguva the seed of that money i relationship. Une munhu waunosanganiswa naye anofanirwa kunge ari a destiny helper or somebody who can connect you kuchinhu chinokupa mari zhinji yauri kutsvaka. Saka ukaspoila that relationship, kwauri waspoila relationship, but denga riri kuona waspoila mari yacho yaunga uchitsvaka. People of God, hear me very well. Mwari vachiropafadza nekukomborera vachipa mhinduro kuzvichemo nemaprayer request evanhu, kune dimensions anogona kuvapo. Pane answers anouya instant, chiri chinhu chacho chawanamatira uchida, kugoita answer inouya iri a child who must develop to become a son for people to be saved. So Isaiah prophetically ari kuti a child is born, a son is given. Saka Mwari vachitipa Jesus the son, takagamuchira the process to carry the pregnancy sevanhu saMaria kuti Jesu wacho aberekwe azova mwana. So kazhinji vanhu vazhinji vanoti ndiri kunamata but handisikuona mhinduro yacho, ndanamata stereka handisikuona Mwari vachindipa zvinhu zvacho. Mwari kana vachipindura munhu vane dimensions mazhinji ekupa mhinduro kuvanhu, but yandiri kudzidzisa nhasi ndeye child to son or seed to product. Unogona kuda chinhu, Mwari rilisa chinhu ichocho choiswa mumaoko emunhu waunogona kurelata naye kusvika akutambidza chinhu ichocho. So pane nguva yekuti munhu anospoila relationship otadza kuziva kuti aspoila financial breakthrough yake. Pane nguva yekuti munhu anogona kuspoila relationship asingazive kuti aspoila as a stepping stone kuti asvike paaifanirwa kusvika. I'll give you an example.
wanamata concerning financial breakthrough in your business, and God will send a customer to you aroda kutenga chimwe chinhu nekuda kwekuti une nzara nekuti ndoda kubudirira ndokuda mari zhinji. Munhu obva ada kunegotiate newe achidawo a small discount, obva waramba, obva waoma musoro, obva wati ndikutotsvaga mari yacho handisi kuda izvozvo. Munhu iyeyo anga asiri just a customer to you, but he was also somebody sent by God kuti mukanegotiate, mukava negood relationship, he will introduce you to somebody ane chekuita nechinhu chawakanamatira. So panogona kuita vanhu 2 or 3 along the path life yako usati wasvika pane the right person, but ukaspoila the first one or the second one or the third one, uchaona kuti waspoila kwawaifanirwa kusvika uye nekuenda. Chinhu chese kana chiri ine system yecircuit kana process, ukabreaka the process, wabreaka the end result. I'll give you an example. Magetsi atiri kushandisa muno mumba anobva kuwange kana kuti kukariba power station. Along the path pakaita zimuti radonhera tambo dzemagetsi, tambo ikadamuka. Isu kuno tunoshayiwa magetsi, yeti kupower station kukariba kuri kuriliswa magetsi anouya kuno. Patinochema kuti hatina magetsi, hatina power, vekukariba kana kuti vekuwange vanenge vachitoti aiwa magetsi tiri kurilisa ari kuuya, saka vanotanga kufamba vachitsvaga pane fault. Voona kuti fault haisi kuna receiver, fault haisi kuna supplier, but along the path paita breakage, paita challenge. So zvichida denga rikakutarisa rinotoona munhu akaropafadzwa. Chinotozoshamisa denga kunzwa munhu ari kutsvaka ropafadzo, iro denga rakarilisa ropafadzo kumunhu iyeyo. Nenhau yekuti along the path akava a character yakaita short or yakaita cut off the chain or the channel of blessing to reach his life or her life. Pane zvekuti Mwari vakakutarisa vakakupindura kare. Murume anonzi Daniel, wanonyengetera unotsanya unamata kuna Mwari. Ngirozi painouya kuna Daniel inototi musi wawakanamata denga rakakunzwa, asi mhinduro yakabatwa along the path nemuchinda wePersia. Kureva kuti there was a system yakaitwa cut short to the receiver. Supplier arilisa, receiver hana chinhu, pakati papinda a challenge. So muupenyu mukunamata mune zvatinotsvaka nekudemba nekuchema kuna Mwari, pane a system dzimwe nguva inoitwa cut short by men or by demonic system. That's why we need to continue to pray. We need to continue to trust in the Lord. Why? Because along the path kune mweya isingade kuti ubudirire. Saka denga rikarilisa. I remember this statement. Dzimwe nguva unonzwa vanachitaura kana chiri chako chinouya, no matter waitei, kana chiri chako chinouya. Let me show you a picture. Vana veIsrael vakapiwa promised land naMwari. Pavakabuda muEgypt, along the path kune hondo yavakasangana nayo yemaAmalekites yakarwa navo. Already vakapiwa Canaan, but along the path panotoda a fighting skill, panotoda vanhu vane ushingi. Mwari vanototi kuna Joshua, be strong and be courageous. Kurati kune masystems anodemanda strength pachinhu chako, kune masystems anodemanda courage pachinhu chinonzi chako. Amene kana ndiri kunzwika apa hama dzangu. For to us a child is born, to us a son is given. Kwatiri mwana aberekwa, kwatiri mwana komana tapuwa. So tine zvatakapiwa zvakamirira a process and understanding kuti tigone kuzvigamuchira. Zvekuti neimwe nguva uchitochema kuti dai Mwari vandipindura musituation yangu, unenge wakapindurwa kare, but mhinduro haina kuuya ari a son, yauya iri a demand for you to carry the pregnancy and give birth to the child, take care of the child until the child grows up and develop to become a son. Saka pane zvizhinji muupenyu
zvinoita kuti mumwe afungidze kuti ndakapiwa chiprofita concerning this thing but nanhasi zvadzadzikiswa. Mary apiwa a prophetic message naangel Gabriel, ane mubvunzo waakabvunza, zvinogona sei ndisina kuziva murume? Hausi mubvunzo wandingajaje as if munhu haana faith, but mubvunzo wakaita kuti ave ne-understanding yekuziva kuti pachadimandwa personal discipline yekuti aregere kurara naJoseph. Nechikonzero chekuti zvanzi the Holy Spirit will overshadow you. Kurati mwana wauchabereka is a result of the Holy Spirit. Kurati kuti Joseph as man ari engaged to you, haafanirwa kuuya close to you. Kurati kuti panofanirwa kuva ne a personal discipline until you give birth to the child. So kune ma-answers ekuti Mwari vakareleasa kwatiri anongova right kana taane personal discipline, tagona kuoperata mudimension yekuziva kuti ndingaitei, nokuti already mhinduro yauya, but chekuita ndo chiri kuda kuzivikanwa. Sunday yenyu ngairopafadzwe. Sunday yenyu ngairopafadzwe naMwari. Mhinduro dzamunochema nekutsvaka zhinji dzacho dzakasvika, dzaapo panzvimbo, asi munhu unogona kusaziva kuti mari yandaida munhu. Kurati gara une mweya wokunamata Mwari nekurumbidza Mwari nekutsvaka Mwari nguva dzese, nokuti pane munhu unogona kuuya sekunge ari kuda kubatsirwa newe, ari munhu atumwa naMwari kuzobatsira upenyu hwako. Pane munhu anogona kuuya mulife mako like as somebody who is in need, angatoda kubatsirwa newe, but iri a picture yechinhu chawakanamatira uchidawo kuti Mwari vakubatsire. So man can be a carrier of the answer of God into your life from all dimensions or any angles. I always tell people example, I mean my testimony, how I came into the city, or my history, how I came into the city. Ndakakura kumazoe kwataigara kwaiva ne golf club, saka taienda tinotakura mabhegi vari golf club. Maybe that's why I love golf. Anyway, I grew up in the environment of golf. So there was a day that I attended a golf club. Tikaona mumwe murungu aenda golf club efama, mota yake yaita tire puncture. Akakumbira kuti timubatsire kuchinja vhiri. He was running late. Vamwe vangu ndokubva varamba vakati tiri kumhanyira kugolf club kune varungu vedu, uyu musiye handi tinotsvaka mari. I helped this man. Ndikamubatsira kuchinja vhiri, tikajega tikadii, ndokubva andipa business card rake. End of the story. That's how I came to the city. He phoned me some other time kuti open a company in town kuHarare, just come and work for me. Ndikati manje handina ma-qualifications amungada pabasa renyu because basa renyu rinodemand zvakaita. No, what you did to me, wakatopasa interview ye type of worker wandinoda ane a heart towards others. Kureva kuti my qualification yakaiswa pakungova ne a heart towards somebody's life. Kureva kuti Mwari pavakapindura chichemo chekutsvaga basa mandiri, vakandiisa musituation inodemanda a good heart. So basa rako rinogona kuconnectwa pamoyo wako. Qualification yaungada muupenyu dzimwe nguva handiyo ingakuwanisa zvauri kutsvaga, but your personal discipline, how you relate with others, how you treat others. Kune mhinduro zhinji muupenyu hwevanhu dzisiri kubatika nekuda kwekushayikwa personal discipline or a good heart towards others. Chinhu chinonzi munhu, whether unomuziva or umuzive, anogona kuva a carrier of what you are looking for. Mwari vakareleasa basa. Mwari pavakareleasa basa kwandiri, ndakapiwa a situation to handle yakarambwa nevamwe vangu. Shamwari dzangu idzodzo, vamwe vacho havana kutozombowana basa, vakasara kumazowe ikoko. Opportunity takaizarurirwa tiri tese. It reminds me nyaya yemukadzi unonzi Rebecca. Eliezer aenda patsime achida kuwana mukadzi angarorwe naIsaac. Akaisa condition yekuti anochera mvura anondipa uye anopa ngamera dzangu mvura ndiye ngaave mukadzi waIsaac.
kureva kuti nyaya yakabviswa pabeauty ikava in open door kumusikana wese aigara close to that place, but the demand kuti munhu asvike pairi yaidemanda a good heart towards strangers. Ndokubva apinda muwanano. Kana ari Moses paakarwira vanasikana vaJethro vachitadziswa kunwa mvura, vanasikana vaJethro vaenda kumba vakabvunzwa nababa wavo kuti zvafamba sei, vakatsanangura zvaitika. Baba wavo vakati murume mamusire, endai munomutora. Moses akaemployiwa akatanga kufudza makwai kumba kwatezvera vake Jethro. Moses akawana Zipora mwanasikana waJethro. Chakamulida kumarriage neemployment was a good heart towards strangers. Zvinooresa moyo nekurwadza anga asangana nazvo, but haana kuluza a good character nekuda kwekuti kune vamwe kumashure vanomurwadzisa. In life vanhu vasingatende variko, in life vanhu vasinga appreciate variko, but continue to do good, continue to do good. Moses kwaatobva atiza hama dzake dzaida kumutengesa kuna Faro, but paasvika kuma strangers vanasikana vaJethro avabatsira kuchera mvura pavairwiswa. Ndokubva awana employment, ndokubva awana marriage. Vazhinji vedu zvinhu zvatinochema nekutsvaka kuti dai Mwari vatipindura zvakavigwa in our character. Ndo rakabloka employment yemumwe munhu, ndo rakabloka mari dzaari kuda. Financial breakthrough yako Mwari ane vanhu vanogona kuunza muupenyu hwako. People of God, hear me very well. Patinonyengetera kuti Mwari ndiri kuda mhinduro concerning chinhu ichi, Mwari ndiri kutsvaka mhinduro concerning chinhu ichi, mhinduro dzinouya nokuti Mwari ndiMwari wakatendeka. But pakusaziva kuti yauya sei mhinduro yacho. Unto us a child is born, unto us a son is given. Saka pamwe pacho haupiwe the end product yechinhu chauri kunamatira, unopiwa the seed of the process inozosvika paproduct yechauri kutsvaka. And along the path pachidemanda personal discipline, fear of God, love towards others. Mwari verugare vakukomborerei, Mwari venyasha vakurwirei. I'm going to share this short sermon with you, people of God. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Mhinduro yaunoda, mhinduro yawaichema nekutsvaka kuna Mwari, vati ndikuzivise yakauya kana kuti iri kuuya. Chinofanirwa kuitwa newe kugara une personal discipline, the fear of the Lord, nekutenda muna Mwari. Nekuda kwekuti panogona kuuya munhu iwe uchida mari, ouya ari munhu ane zvaari kuda kwauri, but ane zvaaunzi naMwari arilise muupenyu hwako. Peter pavakapa Jesu bhoti, end of the story, vakabata hove zhinji. Jesu haana kutanga auya nemeseji yekuti ndoda kuti mubate hove. Jesu wakauya nerequest, ndipewo bhoti renyu ndiparidze ndiri mariri. So pane nguva yekuti hove zhinji dzinouya ari munhu ari kukumbira bhoti rako. So pane pamwe pekuti your answer inouya sekunge iri kuunza a demand. Yet ndo answer. Zvekuti unogona kudzokera futi pamabvi uchema kuti nai Mwari ndiri kuda mari, pari kuya vanhu vachindinetsa vachikumbira zvakati, pari kuya vanhu vachida zvakati kwandiri, but ndiri kuchema kwamuri ndiri kuda mari, but pari kuya vanhu vasiriwo. Vangadaro vari vanhu ivo chaivo vari kuuya, but usina a revelation or an understanding yekuti Mwari vandipindura sei musituation yangu. Baba ndinonamata, ndataura nyasha nekubata kwenye kunoshamisa. Mhinduro dzenyu dzamunorilisa kwatiri, tiregere kutiza nekubva padziri. Tipeiwo meso yemweya, tipeiwo Baba a good heart towards others. In the mighty name of Jesus, amen and amen. God bless you. God